You know, love is so sweet. Yeah, true. Ndatotanga kunyatsoona chinonzi kudokana kwakasi mfana wangu unozombonzi tata muri rudo rwacho zvokusvika pesitende ndotombofunga kuti ndiri kuwangwa kuti kungowese pakaipafunga. Okay baby, ngozondirasisa yanzi izvozvo zvoga nembobve ndakakurasisa uri apa pachitaka kuna iwe ndio chiko charundiitire mistake kwani ndo mistake kwambe yako ye ibaba shobe bungandoera mvura kuti ndarasa mvura ne mistake iwe uzazvite zina basa iwe wanzwa ngwako ndo kamaita ma mistakes enyasina basa rese makapuza starika ya wazvona ka waraso manje tochiti chema kana zvakaizo saka ndo zvongandudze pana pa izvo zviwo ngandudze zina basa izvo panapa sauri kuseke chicha ruseka iyo sandi jaira hani zina basa iyo ukaenda kupiko baby dzoka ujitikafi aiwawo enda zvine basa reizvozvo ndochikapa chikafu ndite mari yangu kurambira nyoka inozivei dai atoenda chikafu chacho chichiri kutongotanga kwete kuti anga ngurunguzha nyama yangu kudai so ndizvo zvake izvo no sense no nyama yangu ngurunguzha usiya mabhonzo kudai so munhu nere kugambo jete rinosvika padula